ndakafunga pamwe mungangotudzwa kana nurondo ndikidiki fupi fupi kana pamwe nesezvo tanzwa mukomana anga akugadzira kuti apinde musvitsa. Inini sojanhambwe anga kutouya mumhuri mangu. I thought he was going to be my mpwasha because anga toti ndikugadzira zvese kuti ndichitouya mumusha menyu. Ndakamugashira chose. He's one person wandakada nemoyo wangu. He had a very nice personality. Zvokuti ndandatomugashira semukwasha ndichitoti chii, ndiwe watova my first son because mumwe mwana wangu mudiki ari kustates mudiki kwaari, ndikati you are now going to be my first son in the family. Saka ndaraskirwa zvikuru. I'm really hurt. Asi ndinongoti hangu Mwari vaita kuda kwavo. But naenda ai zvisina kudaro, I think we would have been a better family with Saul.